henyu vadikani, tiri kuno kukotwa kumudzi. Nyaya iri pano chikurura majasi, takumbodzoka kuchikuva manzwa zvakurukurika apa. Pane zvimwe zvamunopokana here kana zvamunowirirana nazvo kana zvimwe zvamunofunga nekuti donzo rechirongwa nguva dzese nderekuti zvanaka here, todini kuti zvinake. Ndomboenda pane muroora wechidiki. Tanzwa zvataurwa nevatauri vakawanda Mai Chisamba, asi sekutaura kwamunogara muchiita ndinofunga kuti iri kunzungu nekunyimo kwese, nekuti kuna vana vamwene vanonetsa, kune varooro vanoita sei vanonetsa. Saka ini nyaya ndinofunga ndeyekuti mumwe nemumwe anofanira kuziva nzvimbo yake. Vamwene vanofanira kuziva kuti ndimai vemwana asi havakwanisi kuita mudzimai wani wake. Handiti muroora anofanira kuziva kuti muroora asi murume wake anani, ana amai vake. Dzimwe nguva ndinogona kufungidzira kuti pamwe zvinoita varungu zvakanaka. Vanhu kana varungu vanoti munhu kana achinge aroora anotonzi chibvai pano chindai kupi, chindai kwenyu munogara murume nemukadzi vari kwake ega. Handiti murume nemukadzi vari vaviri imhuri yakazvikwanira. Vana vamwene nanavatezvara nanatete matova extended family. Saka isusu tikanzwisisa izvozvo zvinogona kutibatsira kuti vamwene uya nemukadzi wake muroora ava ndimai vake vachizivawo pekugumira. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa naye. Asi isusu mutsika nemagariro takangofanana nevarungu, nekuti isusu tinoti muroora anobikiswa. Imhosva kana muroora achinge asina kubikiswa, nekuti mutsika dzedu nemagariro kana muroora asina kubikiswa anongofanana nemunhu akatsiga katundu kake, haana kuturwa mwana wevanhu. Vamwe vanobva kuti mukadzi wagotwa angabude muno, mukadzi wagotwa anobuda, nekuti mwenyu murume ndibaba. Ngatizivei kuti ava vana vedu. Asi iwewe wati vamwana amwene vanenge vachinetsa, varoora vachinetsa, ndiri kudzoka pauri ungambotipa chinhu chimwe chete semuenzaniso, nekuti dzimwe nguva unenge uchitofunga kuti uri kugona mai, otozoona watsamwirwa, otozoona imbwa yakutopiwa zita kunzi majaira. Kundagojairei? Handitika ndezvipi zvimwe zvaunoona semuenzaniso wokuti kunetsa? Alright. Zvakafanana nekuti kana muchida kuronga zvinhu pamusha, handiti kana tichironga inini nemurume wangu tikuronga zvinhu zvemusha wedu, handiti amai vanobva vauya vobva vati zvamaronga handizvo because hamuna kuita sei, hamuna kundisuma. Hatichaziva kuti takuronga zvemusha jekerere here kana kuti zvemumba medu naJoni. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaura naye. Asi isusu hatikanganwe kuti tiri vanhu vatema mukuronga kwedu. Hapana chakashata sekuti amai vanotozonzwa kana nababa kunzi kumwana wenyu kuenda kwatiri kuenda ka, kune mutambo, kune zvakati. Kungosuma hakusi kuti taurai, kuremekedza kuti mufunge muzuva ra20 mwedzi uno pamba pedu pachazenge paine kamutambo. Pane kabhavhadhe kemuzukuru wenyu, asi ndeke vana vadiki chete, musazouya henyu mai. Ndizvozvo zvino vamwe kavanodya uro inokunyara. Handiti ndouya pauri mukwasho wechidiki. Ndinotenda Mai Chisamba. Wedare pane nyaya yechokwadi yekuti akatanga kupinda mumusha dzimwe nguva chavanoda kubvunzirwa vamwene vane zvavanoziva miko zemisha iyoyo, imwe yacho isingazokwanisike kuzivikanwa musi wemutambo. Saka dzimwe nguva hunhu wanga wakanaka kuti panouyawo muroora mumusha atange adzidza, ndosati tichiti muroora asati ategeswa kuti azvibikire oga, anotanga adzidza rumba mavamwene, chikuru kuti azive zvakaita musha zvinodiwa. Dzimwe nguva chaizvo vatezvara musi wavanouya muroora anogona kuvapakurira nyama yavasingadyi, saka zvozopedzisira zvakunzi muroora anondishora naatezvara. Saka tinoda kuti akatanga kuuyawo pamba ndisiniya ane zvaanoziva, akuziva makuva, akuziva kutsime. Saka muroora kana akupinda ngaadzidze kubva una vamwene woteedza hunhu wakadaro, zvinotibatsiridza. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Asi chikoro chacho chinopera kudzidza here? Chinopera here chikoro chekunzi ari kumbodzidza? Kana chisingaperi tosvika sei pedyo? Nekuti upenyu haumirika kuti muchiri kumbodzidza, muri kumbodzidza. Varoora vamwe vacho vane vana vari kuyunivhesiti kunzi muroora ngaadzidze zvepano, ngaadzidze zvepano. Zvipiko zvisingaperi kudzidzwa naye? Nzira yekutsime inongoudzwa munhu umwe zuva rauya kuti uku ndokutsime uku. Baba kana makupakurira baba chigara manhenga ndochababa. Saka vanodzidza makore mangani? Ndoyako muri mufundisi. Mazviita Mai Chisamba. Ini ndinofunga kuti dambudziko rose riri panyaya yekuzvirereka. Muroora achiroorwa mumusha, vana tete vake, vana mbuya
nanaamai vake vakatopindawo basa rekumudzidzisa. Asi akachizouya manje achisimudza mapipito kuti ndakadzidziswa zvekuti nezvekuti, iwo uchipindawo mumusha mevamwe vane tsika dzavo dzavakadzidzawo, munopesana. Popeza paane mhirizhonga. Zvekare zvevamwenewo kazivayo kuti wamuri kugashira uyu ari kuuyawo achibva kuvanhu. Ndosaka makanzwa zvichinzika uyu mwana akabva kuvanhu. Nekuti munenge maona kuti akadzidza zvechokwadi, anazvo zvaanoziva. Asi vamwe nechiregedzayo kakuti nekuti auya muno muni ndotoda kuti aite zvandinoda ini, aite zvandinoda. Ko kana agoita zvamunoda imi mega mega, ko vakanga vachimudzidzisa vakamudzidzisei? Ngatizivei kuti patinenge tichidzidza, uyezve kana tichinge takugarisana, kuzvirereka ndo chinhu chikuru. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Mufunge kuzvirereka hakusi kupusa. Nekuti kunyarara kutaura futi, asi kwete kuzvinyamusi. Kuno mwani zvinyamusika. Amunotai pachirungu mamudzu. Zvinyamusi. Vanhu vacho vanobva vaenda uku, vaenda uku. Mangwana vazi marara sei kwa Madhuve? Tiri pano aMadhuve. Mangwana kuzoti marara sei nzitarere mazire. Kuzvinombofamba seiko nai? Ngatitauri, ngatiende nenyaya yedu uko kumashure uko. Inini ndononge dambudziko ririko kunana amwene vedu. Pamaringe nekuti inini ndinenge ndiri muroora arorwa mumusha imomo, pobva pazouya amainini. Amwene vanenge vasachada inini. Vakuda amainini vaya varorwa nemwana wavo mukomana aunza Nyachide, handitomuti Nyachide handini. Saka inini vanenge vakundononge ndisisina basa ndopandozotanga kuvatuka manje amwene vaya. Ndizvozvo ndozvataura muroora, vataura zvechokwadi muchirema uko. Asi isusu tiri kuti atitukane. Kuzvara kwemumwe kuzvara kwako ndai. Amai vese ndimai vako. Kutuka handi kukurukura. Handiti kana tazotuka wazotadza kupfuura amwene. Ivo vana amwene kana muineva, regai timbokuudzai mune chimwe chirongwa chekuti iwewe ukaona wasvikodiwa zvakutsa kuti vamwe vasadiwe, harusi rudo rwakanaka. Nekuti mangwana zvichaitikawo. Iwewe kana wabva kuvanhu zvakanaka sei zvataurwa namufundisi, kana uri munhu akarayirwa zvakanaka, unongoramba uchiona kuti zvinhu zvese zvakanaka. Ukaona amai vakusiya amai guru, unovataura kuti aiwa amai guru hatina kuvaudzaka. Regai ndinozovataurira. Ndovaudza amai guru. Ndovaudza vanobva vazona kunzi akana shuwaka. Anonotaura zvinhu zvatetaita sei zvatinenge tataura. Nyaya yekunyima, isu tinoti kana waenda waroorwa, enda unonatsidzira zvanga zviripo. Hapana musha usingade kugadziriswa. Noti vamwe vanobva kuti amwene wangu tonzwana nafaniso makorokota, asi hakuna kusingade kunakidza kupfuura izvozvo. Taura henyu Muroora. Ini ndinoona sekuti dambudziko iri rinogona kunetsa kugadzirisa zvaari kuti ripere, asi tinogona kuritapudza pakuti vamwene vakaona muroora achiuya ngavangomutore semwana wavo, kungomugashira semwana wavo. Ivo kana vaine vanasikanawo vachatonoitwawo varoora kwavanororwa ikoko. Iye mwana wako iyeyo nemuroora pavanovaka musha wavo, ingogashira kuti vana vangu vane musha, kutozvifarira uchitovasapota nokuvapa mazano okuti musha wavo vauwake vachiita progress, vachibudirira, iwo uchitovasapota saamwene, kwete kumakana nemuroora. Iyewo muroora achisvika ngaazive kuti ndasvikawo mumusha mevanhu mune zvamo, oteedzera zvemo. Mashoko makukutu ari kutaurwa naye Nemuroora wechidiki. Ngatisangane muchikamu chinotevera.